Kariba does have a big crocodile infestation. Ndaifunga kuti murungu ari kundinyepera kuti muKariba DM makazara maKarwe. Tambo yo. Mungwariro tambo isavhunika. Tambo ngaisavhunika. Zvandakutanga nyaya ino nedzungu. Rege ndikudzosei kumashure mbichana. I've been walking all day, looking for you, looking for love, looking for love. Tasvika muKariba, pane one activity yataida ngoita chete. I love you, nasi. Saka takatosainiswa mapepa ekuitira kuti in case kana ukafa varidzi parasailing havablemiwi, ndiwo nyakublemiwa nyakuita parasailing yacho because ndiwe wada kubreaka record kuita zvinhu zisati zvamboitwa nemudzimu wako. Saka takatosaina mapepa. The ultimate activity. So I'm gonna have to try. Ultimate in Zimbabwe. Yeah. Guys, this is the guys, I wish to live here for you. But murungu wakangona tambo yakadambuka kai. Tonetsana. Ona tambo haifani kudambuka. Ona zvari kuita. Guys. Sumzembeka. Give me sumzembeka. Sumzembeka. Lift it up. No. Oh, yes. Get down when you prove pressure when you. So guys, zvinhu zvandakadzidza after doing parasailing ndezvekuti mulife kana pane chinhu chaunotya usambotye, hapana chinombotyisa. Usatye kuti kwanzi zvoitwa nananhingi ko iwewe just like me. Ndakatoitawo parasailing for the first time. Chero ndaitya but ndakatoita kunge munhu ajaira, but inini ndandangojaira kungotamba gota bheni nechitsvambe chemugwavha chete ndochanga ndajaira kumba. Saka izvo zvaitawo zvinyowani mulife mangu. So there is first time for everything. We are now back from the boat cruise. Yeah. Chokwana. So zuva parakadoka takangoita zvinongoita munhu wese, kudya sadza manheru, but isusu tisingadyiri sadza manheru mumba, taidyira mu swimming pool manheru. This year we are going to be having food on the pool, by the pool side. Oh, wow, pizza. So we are now doing a review, food review. Sadza. And it's hot. I like this. Can you see? You know floated. Yeah, so can down out plate sadza, you know floated and pool money. So you float. So the rest I don't know shut down. I should pizza. Yeah, too. You float Asha. You. So Ndakawira go pass. Oh, Beeg. Yes. Now that guy is giving us access to the speaker. I'm now playing One Sword. I don't want niggas in man.
maenda matrigger. Yes, I am. Saka hanimukona mafans angu ari kwese chero karibu titori nawo saka nani singatozivi kuti munhu achativhurira gedhi tichibva kudhemu richange riri fani rangu. Handina kunge ndazviziva kuti bhoti rogona kutochinjwa kuita imba. This is some Titanic type of shit. So guys, I just find out kunoitira secret meeting mabig YouTube muno muZimbabwe. Ndaona kwavanoitira secret meeting umo mukati memba mutori nemabig YouTuber. Ndaona kwavanoitira secret meeting. Saka this time inonzi next time na January kuda nena ne 100,000 subscribers. Look, ona aye mukona DJ Sparksa na Zigo na Kunda each team. Saka I just realized kuti pane imwe activity yanga ndatokangana kutaridza. Yeah, this is our bait. Pakashata. Tafiwa chirauro. Yes, I. Wow. Stima, should we do a bait? A bait? Yes. I'm going to catch a bream bigger than my hands. I'm gonna catch a bream that is bigger than his. Oh, I need some water. In UK they call them water. I need some water. In Zimbabwe we just call them water. Hey. Guys, I watch a tutorial on YouTube. You mustn't make noise, otherwise the fish will get out. Yes, shoot it. Come on. You're on Bama, I'm going to green you papa. Plus, you know. No matter. She. Oh, we are camera for fish. One way is. Oh. Skonega. Shenda konana. Kundaira kaiba. Kunura shama. Kundaira kapenga. Jan ene nangoni chingokana rega. Ndakutira nguwa. Zonsenda ndiwaisa. Yama ndoti cha manaiti. Haka. Autonere. Ndona yakunetsa kudonza ka. Ngazati chabata. Was the feeling ya chabata weno nachifa. Super califragilistic. I like the bata. Ava boss na bochigiro kai baba. If there is anything you really liked about this video, let me know in the comment section. Ndakatokumirai todoto reply my comments enyu izvezvi. So thank you for watching. Hasta PV.